ugozvibvunza ugozvidavira, asi chokuita hapana, nokuti death is so final. Hauna chimwe chauchagadzirisa kana chauchaita kureva kuti dhoo ravharwa. Chandinongoshuva ndechokuti mwana wangu azorore murugare, asi ndinofara nokuti ndanzwa kuti pano pana Deputy Commissioner General weZimbabwe Republic Police. I have this to say to you, ma'am. Ndiri mai vari bereaved, vakazara neshungu pamoyo. Mundiregerere, ma'am, but you have to listen to me. Ndoda kuti munzwe nokuti ndine shungu kuti mwana wangu pawedzapo ari mu vehicle yepolice station vehicle, wonzi dore station vehicle rakaramba kuvhurika. Hey, nyangwe dema muri mushangu dzangu pane chinosimuka samai. Station vehicle yeZRP yaramba kuzaruka. Unozoti samai kudade yakazaruka zvimwe vanoti dai kufunga kwebenzi, but ndo zvandiri kutofunga, ma'am. Dai station vehicle yanga isina kufa, ine madhoo atinotarisira. Dai pamwe, dai. Chechipiri, kuverenga hamusati mandirondedzera, ndinowa kuti pfuti yakanjema. ZRP inodavo kupuwa state of the art guns, kwete kuti padza Ian Smith kana dzimwe dzavakeiki. Tinoda guns okuti kana mupurisa akaibata anodwa kuti wakashonga. Dai mwana wangu anga kana dzimwe hama dzake dzanga nadzo vanga vane the state of the art guns zvimwe. Dai munonzwa kwandiri kuinda nepfungwa yangu. Dai polisi ngaishongedzwe, polisi ngaishongedzwe nezvinofanira kuitira kuti isu tirege kuchema misodzi yeropa seyandinochema masikati ezuva ranhasi. I am grieved. As at the same time ndinotarisa kuZRP ndoti what is this? Zvichida mwana wangu ungadai ari pano nhasi. Pamwe dai ndichinomubvunza kuti wamuka sei ari mupenyu achirwara ari muchipatara. Please, ma'am, indaine message yangu to whoever, whichever office. Ndinoda kuti muzive kuti samai vaMaxwell, I am grieved. I am bereaved, but at the same time, I am grieved. My loving son Maxwell, rest in peace, in eternal, perfect peace. Amen. Amen.